vanhu veZANU-PF pano muri kumbonyatsofila seko, muri kumboitana seko vanhu mimi, right? Muri eZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa vaOpa Muchinguru vasanganawo nazvo this time. Vanhu ava I don't know kuti chii chiri kunyatsoitika, kuti vanhu vari kubhoikana nekuti vaOpa Muchinguru vari kuzombotumwa vachienda kunorova maduties ekuti anofanira kunge achiitwa naVP Chiwenga. I don't know, vanhu ava pamwe kupatiko ivo vanogona kunge zviri right, but vanhu hazvisi kuvabudira picture yakanaka. Because vanhu vakutaura kuti aiwa, how can you do such a thing? Sei muchizodaro, sei zvichizodai. Nyaya iri panapa yabuda yakadai so. Chekutanga ndisati ndasvika panyaya iyi, muri yeZimbabwe munozviziva iwo kana uchinge watondiona inini. So kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho ibhoikane. Nyaya iri panapa yanga mira yakadai so. Pari kunzi naOpa Muchinguru, as the representative of the SADC chairman, His Excellency President Emmerson Mnangagwa, who is currently on annual leave, I, Honorable Opa Muchinguru, proudly lead the Zimbabwean delegation to the inauguration of Mozambique's new President Daniel Chapo. This moment underscores our commitment to strengthening regional diplomacy and fostering unity among SADC member states. Ndo nyaya iri kubuda iri kutaurwa panapa navaOpa Muchinguru. But vataura izvozvo pane zvinhu zvatanga kutaurwa nemaZimbabweans. I know maZimbabweans, they will never disappoint. Kana vachinge vatouya kudai vanenge vakazvironga, right? Wokutanga ari kuti, did President Chapo use a coup to get into power? Is he going to sing 2014 ndenge ndichiripo nonsense? Mwari kuti, you are leading a deceptive delegation representing injustice, corruption against the people of Mozambique orchestrated by Mnangagwa. You are as bad as all of them. Your days are coming to an end. Justice will prevail. Mashoko ari kubuda kune mumwe munhu wozvekare avari kunanga, vari kuita kunanga vaOpa Muchinguru vari kunangwa nevanhu panapa. Mwari kuti, chiendai kumba munozorora, you have been in politics for too long. No new ideas can be squeezed from you. How much more damage do you want to inflict on Zimbabwe? Mashoko mamwe ari kubva kune mumwe. Mumwe ari kubudawo panapa ari kuti, you were also supposed to represent him at precab. If he is on leave, is more hardly still acting president, kana kuti he is acting munzira yekugehena. Taurirai vekuHeroes Eka kuti pane vari munzira kuuya. Pakaipa pakaipa vanhu vatotora zvinhu zvavanoda. Pari kushautwa munhu. Zvimwe zvacho mamwe makoments handizokwanisa hangu kuzoti ndimataure ndichitaura kuti vanhu vari kutuka matukira akaita sei, but kana unyatsori netime nyazo chaizvo you can go pachatravel on X onyatsoona vanhu vachipopota kwete zvekutamba. Zvatondishamisawo kuti nanaOpa Muchinguru vakutopinzwawo ma1 nezvinhu zvakadai so. So ndiri ipapo ndo pandiri kuzotambira imwe nyaya panapa pari kunzi national hero status for late brigadier general retired Solomon Siziba. Ndo mashoko aripo pari kunzi vaMnangagwa vaisa vadeclare kuti ava vaite national hero vakashaya musuno apa. Nacho ari kungopera kufa, even though maZimbabweans vakawanda vari kuzobvunza kuti ko Heroes Eka yacho iyi asi yangogadzirirwa masoja chete kana, because unonzwa ningi anga ari musoja, ningi tatinaye kuhondo, ndo vega vanongori nedefinition yemaheroes. Because ever since hatisati taona munhu achingonzi munhu wemuZimbabwe achinganzi afa unzi ningi ihero ndaenda paHeroes Eka. Hatisati tazviona izvozvo. Uri kungonzwa kunzi ningi ningafa tatinaye kuhondo, ningi rikienda anga ari musoja, ningi anga ari chakati. Ndo line ravanhu varipo vari kungonzi vari kungofa ipapo. Ende chimwe chinhu chiri kuzovhiringidza kune vamwe vanhu vakazonge vakudaiso mazuva ana Mugabaya vakazonoenda vakanozemberana Mugabaya. I don't know kuti kana vakafa vachaenda off paHeroes Eka, because it seems like kuti unge uchinzi nodhisiva kunde papo kuti unofanira unge uchiwirirana neregime inenge iripo ichitonga panguva yacho here. I don't know kuti zvinofamba sei, but I think kana muchinge munozvinzwisisawo guys, you can tell me in the comment section. Mundiudzawo mundizivisawo kuti zvinonyatsofamba sei, because hatisati takamboona kuti ningi ihero. Vamwe vacho vanongonzi provincial hero otoiswa iko, but kuzonzi ningi iyaita national hero takunomuviga ipapo. Handisati ndakambonyatsosangana nazvo zvichiitika. I don't know kuti zvinofambiswa sei, but it's something chekuti handisati ndakambozviona zvichiitika. Ndo nyaya dziri panapa muri yeZimbabwe dzandangondiwe nadzo ndakakubatira. So ndisati ndapedza nguva kana kutambisa nguva, I know kuti vanhu vakawanda vane something to say. Ndine namba dzandichasiya pa screen, munokwanisa kusenda maaudios enyu muchitaura zvamunenge muchifunga kana zvamunenge muchifila, anything you want to say about anything chiri kuitika muZimbabwe. Anytime munokwanisa kusenda maaudios enyu ipapo munozomanzwa akungobuda. So
ndichakusiya muchiteerera imwe audio panapa mozondiudzawo zvamuri kufunga kana muchinga mapedza kuona. Iyoyo itsika yevanhu veZANU-PF yokudhistebha cooling pamusoro ivana veZimbabwe kwamuri kumadiaspora kwakasiyana siyana. Itsika yevanhu veZANU-PF vanozviita izvozvo kana vapererwa kuziva kuti giya iri tinobva kana wakambodhiraivha manual truck rine 18 speed kana 24 speed watadza kuziva machanges namasplitting kuti rinochinjwa sei kana kuti zvinoitwa sei kuti umise international truck. Saka ZANU-PF ine international skills yokuba nokuuraya vanhu. Saka giya havachazivi kuti vamise vastope vanhu vakustopa negiya ripi vakaisa mumanual 24 speed 18 speed kenezvo vanga vari muspeed vachimhanya muspeed mavanga vari manje vanhu vapinda pavari ipapo vadarika ivo vava sure vanhu vava mberi. Zvese zvavari kuita vanhu vari kutozviona. Vakati vanoda kundoita ichi vanhu vanenge vatova mberi vatosvika pachiro vatochidarika. Saka that's why muchiona iri benzi rokushayikirwa namai mazuva apera iwawawo ratova mberi kutoexposa kuti Gift Hostalos Amos Chibaya vadhambiwa because vakazama kuisa Amos Chibaya mujere vachifungidzira kuti achibuda mujere anodhamba chamisa. The very first day achibuda mujere, the very first day, the very first hour, first speech kuvanhu kumacitizen wakatotaura kuti handifi ndakasiya chamisa, handifi ndakatengesa struggle, chamisa hoye pamberi. Saka zvinovarwadza izvozvo. Vanhu vakafanana nechiteza. Zviteza kana noziva zviteza zvinobuda mwena zvakapararira kudai. Chinotsika bundo diki chichinda kubundo hombe. Ndinoda kuzama kutaura kuti kudii kuti ZANU-PF ikaona kuti uyu ari kuda kutopusha chaiko kuti vanhu vapinde achitaura mafekti pamusoro pomusangano wedu kuti wakaora apa nepapa wakafa apa nepapa and corruption iri papa nepapa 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 vanoda ndosvika votema ipapo touraya nokuti chiteza hachiguri bundo chichisiya riri benyu chinotogura chogura chesa mapisi chesa mwena. Samagura-gurira vakata mo Blessing Ali. Manje ke nezvo vanhu vangwara kuvhunza kwavari kuita kuti tipe nhamba dzouyu kana kuti ambition yavo ye2030 mutemo wakagara wasainiwa international. America chaiyo inotoita 3 years election. Amuntu vakavhota gore rapera gore rino first 2020 2024 2025 2026 2027 2028 vanovhota. Wonder 3 years 28 2028 vanovhota. ZANU-PF inenge yatova ne 35 years. Kusei vachida kuti vakauya kana vasina corruption zvinhu zvinoitwa free and fair and credible election, general election. Hazvina zvinhu zvinonzi ichi ndicha president. President, who is the president? Who is the president in Zimbabwe now? Ndiani president weZimbabwe? Nachiwenga idhodhiro munhu wafuti. Chiwenga idhodhiro munhu wakabvisa mugaba achifungidzira kuti wagona wakuendesa rimwe mbavha, wakuendesa imwe mbavha yake futi idhodhiro munhu. Ikeno kuti achimubvisa achamugona. Kubva everywhere. Ifamily Mnangagwa family, Mnangagwa family, Mnangagwa. Yatova Zimbabwe logistic. Mnangagwa Zimbabwe logistic. Yatova brand yekwa Mnangagwa Zimbabwe country. Yatova brand
Mnangagwa Zimbabwe brand company. Chicha vanogadzira ikoko corruption nokuba paMnangagwa brand company. Zimbabwe Mnangagwa brand company logistic carriers. Zimbabwe carriers Mnangagwa carriers Zimbabwe company. I don't know how I can pronounce that. Branch taakutoti yatova brand yavo yekutoti Zimbabwe yava logistic yavo yava carrier yavo ratova Korea kana kuti carrier sere AIDS. Ukadai panonzi pana mwana waMnangagwa, kumakomba emaChina kuna mwana waMnangagwa, kubhengi kune mwana waMnangagwa, kuchipatara kuna mukadzi waMnangagwa achibika nyivha achipa vanhu achifamba achakakomberedzwa nezvanhu nevakomana vacho hazina basa. Vachifamba vachidya mari dzavo, vachifamba vachishandisa mari zvisiri pamutemo. Ike zvinezvi vanoda kuti vanhu vadonate mibhedha namabhlanketi muchipatara. Basa reZimbabwe nderei? Kwete reZANU-PF. Basa remaresources enyika yeZimbabwe nderei? Iwawo ma40 nama60 emaresources amene kuti ma60 tiriyoni here, ma60 kumama here echinye ekuti maminerals eZimbabwe nderei? Mava kuda kuita donation yakamboitwa nezvimachechi zvenyu zvemupavha izvi, zvimachechi zvenyu zvemupavha izvozvizvi, zvimachechi zvenyu zvemupavha izvozvizvi. Kana munhu afunga kuda kudonata hospital, tenga mabhlanketi ungondosvika kuti mane munhu ari panapa anoona nezvechipatara, mukuru wepanapa ndiani? Ndinhingi. Mibhedha ngainde muvanhu. Ndo zvinoita nyika iri free. Kuti zvinhu zvinombondotanga zvasumwa. Pabarika here? Zimbabwe yava nebarika here? Pabarika ndo panoitwa izvo kuna vahosi, kuna vani vahosi. Zimbabwe yava nebarika rava munhukadzi here? Murume una vakadzi vekuwanda here? Corruption varume. Zvinhu zvacho muchatiza. Ini chishuviro changu varume ndechokupakata pfuti namabhuleti nebhenekula rinoona zvakanaka, bhutsu dzakazarisa. Chero ndangosongana nebhutsu inopfeka size 11 size 10 ndomukumurisa ndotora bhutsu ndorova pasi. As long ndichifaitira legacy yevana veZimbabwe. Ndichifaitira integrity yekuti vana veZimbabwe mangwana vazukuru vedu navazukuru tavasiyira chii? Kwete zvokumama zvinoitwa neZANU-PF, zvokupenga zviri kuitwa neZANU-PF. Ini chendoda varume pfuti. Zvimwe zveshe tingatosora tichaura zvokuti vana nhengi corruption. Chandoda pfuti chete.